the issue of drugs, alcohol abuse, sexual abuse, HIV amongst children living in the streets. How is the situation? Ma'am, that situation is very critical and crucial. Vana vari muma streets, especially boys, dziri under even 15, to my 9-year-olds, to my 7-year-olds, turi kuputa glue. Patinova addressa paya paya tichivagather ma Tuesdays. Taita challenge nevana vadiki ivava. Takatora time kuti tizokwanisa kuva controller. Vagozoziva kuti every Tuesday vachiuya vanouya vasina udhakwa. Nekuti mune muchitotaura naye inenge iri muhembe. Achitosiniza so achihwanda mujaketi. And the room inenge ichinuwa glow. Vana vari kuabuse drugs. Zvisingaite. Whether a girl or a boy. Hapana ari sober. Vese vari kutora drugs. And to make matters worse, we discovered kuti ma street vendors ndo vanosupply vana neglue. Ladies for that matter, mothers for that matter. Saka that situation inorwadza. Saka takatraya kubvira nevana vakure, tichiita counseling, tichiticha Bible, tichiticha word, tichitraya kuti vana vagodiscover kuti kugara mustreet akureve kuti waparara. You can be someone uchibuda mustreet. Saka takazopedzisira taivapa sipo through our pastor nehembe. Saka every Tuesday pavaiuya takaona change in behavior. Vanga vakuya vakashambidzika, vakageza vari smart, ende vachiuya vasina kudhakwa. Even vahombe taikapedzisira takutomboti anenge achita noise nekuti pamwe pacho madhezi ekutanga vanenge vari wild. Kuva controller chaiko inenge itori problem hombe. Saka takapedziko rekuti mai Mahonga rekuti iroro rekuti vamwe vanopedzisira vakutiza. Mukaenda kuna John kumuti John uya kuno tikubatsire. Mwana anotiza kuti kwandiri kuwana help vanotiza. Tanzwa vanhu vazhinji patinombotaura navo vachiti vanopedzisira vatiza. Vana pavari kuda kubatsirwa vanotiza. Manzwa John ari kuti ndichazoenda kumusha asi handisi kuenda iye zvino. Achiri kuda kuzvipa dzimwe 3 years ari mustreet. Chii muri kusangana nezvakadii pavana vari mumastreet? Nyatsai kuti tsanangurira ipapo. Icho kwadi memo. Vana vari mumastreets kuti mukwanise isusu taiita register. Vanombodefaulta mukatraya kuda kuva very strict. Vanotiza. Saka you have to show them love. Vana vanoda kudiwa. Memo. Vogo fila at home. Pavaiuya kwatiri vaitoziva tiri kuenda kunana mai. Ende taitotaurirana tichiwirirana. Kana uchidhila nevana vari mumastreets, unofanira kuita kuti arealize ega mistake yake. Nekuti ukada kuforsa, ukada kuva very authoritarian azvibude nevana ivava. You have to show them love, you have to accommodate them. Uchivata vagodzwisisa kuti apa tinotadza. Tichitadza togadzirisa sevakomana, togadzirisa sevasikana. Sezvamuri kutaura ndimuri kunzwa vari kukudzai vega kuti amunakidzi. Mova kudzoti saka kana musinganakidzi todii vanosugesta vanoziva. Ende sekutaura kwamboita John kuti kumusha ndinoda kuenda. Takambotraya. Pane vatakatoendesa kumusha kwavo, pane vatakaendesa kwagutu. Taitsvaga munhu wekuchechi, tomupa mari yebhasi, tofonera maparents. Vomirirwa, otoenda onomusiya kumba kune maparents ake. Tototengerwa grocery kuchechi. Raanotoenda naro nehembe dzekunopawo vanin'ina vake. Kana takwanisa nevabereki vacho. Ende vogozotofona vamwe vacho vonyora tsamba vachipa anodzoka uya kuti maita henyu. Asi pane vamwe vaizodzoka after 2 months. Takutenderera tinosangana naye. Ko wakadzoka? Ndakadzoka.
kuwadzokerei? Handichadzokera. Saka vana vedu vemastreets zviri paviri. Pane vakaomerwa vanoti akawana ehome anoenda onogara. Poita vamwe vakunakidzwa nekugara mumastreets. Sekutaura kwamamboita, pane mwana ane 9 years mukomana watakavunza tikagara naye pasi akatiudza kuti naiye atori nemusikana 9 years. Yes, anotoita zvepabonde. Tikamubvunza kuti iwewe kumusikana wako akaita nhumbu watova prepared kuita baba here? Tikaona kuti izvozvo mupfungwa dzake zvisati zvatombopinda kuti ndikasangana nemusikana pabonde tinogona kupedzisira musikana uyu aita nhumbu, akatorohwa nehanda akavhunduka. STIs zvekuti even macondoms kushandisa vana ipapo vari kuziva here ivava vechidiki vamuri kutaura kuda mwana ne9? Ndokwataienda navo manje ndobva tatozomudza kuti iwewe hatigone kukuti usachasangana nemusikana nekuti pamunoita isu statisiko. Exactly. Asi pane zvinoshandiswa kudzivirira kuita pamuviri nekudzivirira utachiona. Saka vakomana nevasikana makufanira kushandisa izvi zvese izvo zvotaivadzidzisa. Nekuti taitombosangana nevamwe vana vasikana vanenge varwara, totovanyorera tsamba, tovarifeya kuMbare uko, vamwe totovarifeya kumaclinics ari padhuze kana unana Epworth uko. Vamwe vacho totovabhadharira mari dzeuclinic. Tichisangana nevanenge vaita pamuviri totogadzira mapreparation tuhembe tichivapa. John, ndombodzoka futi kwauri. Wanzwa zvazvitaurwa namama handiti?